unozonzi anonamagara kumapurisa andingaroti Mother! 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 Ndini uyai? Imi uyai kwasirai? Amai Jilimba masensenano kwakanaka here. Imi michamuri kurwa neni chini? Mamuchakarara? Matangana neni futi? Aiyo, ndisakuziva kuti muchakarara here. Ndiri kudedzera ndadedzera zvamukundidaira sei. Kutikwe. Ndati muchakarara. Matadza akakurara nhasi. Amai Jilimba muri kutikwe. Ndati matadza akakurara nhasi. Nhasi marara murumba mangu kamo. Mati. Ndati marara mumba mangu imimi. Inini ndoyamba menyu. Ndakuratidzwa ikuhope. Ndakuratidzwa ikuhope zimvuri renyu so. Kuuya zvamakangoita izvo zvezvi. Amai Jilimba muri kutikwe. Muri kuti chikwa imimi zvandiri kutaura musi kuzvinzwa. Ganboseka. Okay, mirai nboseka. Mukada kutamba nehuroyi hwenyu pandiri ka. Huroyi ndiani? Iwewe. Huroyi ndiani Amai Jilimba? Kunditadzisa kurara inini. Kunditadzisa kurara inini. Amai Jilimba ndiregererewo zvandakakutadzirai. Ndinokumbirawo mundiregererewo netsitsi dzamwari. Makusensenano kunditi Huroyi inini. Mukauya futi ukazviita futi kunditadzisa kurara mumba umu. You are going to be in for it. I'm telling you. Kusha muchoti serious ne Amai Jilimba? I'm serious. Muri kuti ikweni? Ndati manditadzisa kurara nhasi. Mirai ndimboseka, mirai. Mati! Unondiita izera rako irore. Musandibate. Mauda ufarisa manje. Regedza izvo nchunhu chekundinongedzera kana kundibata. Ndanchikuzvinyurira nchikunyarai. Huroyi wako wakanyanya. Huroyi ndiani? Huroyi ndiani? Nditadzisa kukotsira usiku hwese. Uchazondidzidzisa Huroyi wandisina manje. Unodai ndichivhumuka inini. Ndichibva mangokuona iwe. Alright. Ukazvipama futi. Hapasvikwa apa usiku apa. Ndikutaurira. Uudze madziteteguru ako iwe yakakudzidzisa huroyi hwako iwowo. Kuti paAmai Jilimba hapasvikike. Mashuru angu chiko naimwe. Mai vandakavatadzirei kwe. Kuzvakatori serious naye. Inini Huroyi. Kundakatanga kuroya rini?